Mbudzi indaa mbudzi indototsigira ndichikuti hai mbudzi yange iri mbudzi. Wakatotsikwa zveshuwa shuwa here? Handimboziya. Tooneka, tione kusviba kwacho. Panyaya yembudzi ndo pakatangira nyaya. Isaiti. Saidhi rinenge rakasviba. Aiwa. Sha, pane rima. Right. Panyaya yembudzi ndo panenge pakaita sei, panenge pakatangira nyaya. Aiwa, haisi mbudzi kani. Chii? Nyama. Nyama kani, amapatsi embudzi amakutaura. Pane chicken, pane chidamba. Ari mapatsi embudzi. Ndombudzi. Fishi, zvese zvayanika pambudzi. Enda kuseri unomushetsa. Zvese zvawanika pambudzi. Tosvika toti hanzi magocha mbudzi, but pautsvika zvedu zveidzi. Saka mbudzi yacho ine mapatsi api? Ari kuuya. Zvadaro vana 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 vadya pasinuka, vana vadya pasinuka. Sha, hazvida kunzwa nyaya yesinuka, da kunzwa nyaya yekudhumwa nemotikari. Hai, ndakadhumwa ame, handimboziye bvira ipapo. Chii chakaitika pawakadhuma? Ndakauwa masupa anenge 16 plus bangu two, mamwe mabangu machateu chamai. Hanzi ini ndikunzi hanzi ndakaedha mota. Gara pabasa. Ndikunzi hanzi ndakaedha mota nevakomana vete dzakangofanana ipapo. Takamira ichitamatama, ndaona kuti hai, mota ndoiedha, ndoziva ndikunzi ndakaedha mota. Saka wakatombofenda time yawakanzi pa? Ndakabva ndafenda ipapo, pandaendeswa chi kugomo nevakomana futi vandandinawo. Vakomana vandinawo handatopepwa, ndatosobha sobha mawadhi. Saka wakatsikwa Nomaziya. uri papati, kureva kuti pati yenyu Ei! yanga iri murodhi here? Yanga iri muro ona paze patakshop pepe. Ko murodhi wanga wakutsvagei? Pamba kakonectwa maspika ari panze. Ukati mira ndimbojaivhirawo pakati pe Pasa pasa. Pasa pasa, vanazohedha mota akudaisa kugomo. Chava ndasvika kugomo, vakomana ndizvangofana ndinawo vakomana. Ndasvika vakomana vacho futi havachandida futi nekutoona ngirikini karori. Ona pandakaenda pacho unopaziya anokana kane musoro mudiki, handi kangobuda kumashure kakaikakanotakura zvinhu aka shamani pakona iyoyo shamani vanakona ta. Musoro wanga watopfuura, wanga watokupotsa musoro. Maiwe, hameno zvikunzi andoihedha, hameno kwanga akudhakwa kugomo Harare Hospital. Murewa wakuda. Tasvika kuHarare Hospital, nakutonzi hanzi ende ndinaye futi iye, ndinaye muna 30, anogara muna 30, ndinaye. Takakudhuma wacho. Iye ndinaye, akuti ankomana ngaende tinomurapisa. Tinosvika chikanzi ankomana nadoctor bva pambane. Wasangana nadoctor iwewe? Mai, ndakabva panguva idzodzo ndabva ndazvijutiwo futi kuzvifendesa. Wazvifendesa sei? Havana zvifenda nekudhakwa, bva ndazvijutiwo kuti zvifendesa katazana ndato special special one. Special guest. Ah, ndichikuziva kwandikuendeswa manje kuti ah, ndatopinda munokuza ku-x-ray, x-ray chimushini choenda kunopinzwa, ndakaranzirara mabheuti ango, ndabatwa makumbo ese, ndabatwa. Akoma akomana varipo pana vabvunze vakomana tatata mabheuti. Ah, tapinda, abuda ndazodzorwa, abuda mapepa ayo, ndakurakidzwa yakabuda irizoti mukomana anoita se hana hana kana chakamboita se. Anokwara. Hana chakanambokwara. Apo wadhumwa nemunhu asina license. Ii, havana inzwa nenyaya iyoyo, inzwa ini ndichibva ndabva muchimushini muchimushini. Kwagara pasi. Kutaura chiki yacho ina ndinayo ipapo. Ndichibva ndabva chamai. Wabuda mumushini powaita? Ah, ndinombata kora, ndabuda ndichinombata kora, ndikati saka alright, apa yanga irichi kuti unoziva usambofa wakanyeperwa nevanhu kuti wanzi kutaura nanzi unoendesa munhu wadhuma usina license. Police report ndeyanga yakutaura manje. Ndane mapepa angu zvanyorwa nyorwa nyorwa abhadhara $50 zvadei. Polisi report ndeyakanetsa. Zvanzi ai mimi munofanira kuita sei? Munofanira kuenda kupi? Kambo. Kumbare. Kuno kuno apa inini ndakutoona ndane mapepa angu ndane mapepa angu ndane mapepa angu Mukuenda mafunge Atonikanda peanut. kumashure chaona ona atone rafu yacho atonikanda mashure chamai Anazokuisa mberi akamukanda anikanda futi kumashure Audzorera chamai mupani. Wakadhumira. Apa kumberi kusina munhu. akanikanda futi pekutanga akanisa kumberi vanikanda futi kumashure apa zvaipa manje takuenda kuchi apa mafia unoziva iri riripo kana rasta nana chi varipo kuti mfana uda hafe zvekuita sei zvekumhanya nditonzi mfana hafe zvekuita sei Wada kugara kufura ndi Saka dai wakatofa. Saka dai wakatofa takata kutobata maoko. nemamuripo Iwo waida kufa. aiwa pane munhu anomboda kufa here? Vamwe vanoda. Ona patava ndasvika kukamba kwekwe manje kumbare kwekwe kumakebhini kwekwe kutrafiki yedu yemutututu right right manje patasvika chi chimututu chakapakwa chechi chedu chechechetumbodisira kuti chichepanapa ichinonora mudhara mudhara inini ndindori ndatoitwa kawati ndatoitwa ene mapurisi anonzi machi mapepa ese nezvimaniki max-ray ndikumurakidza a vatoona mudhara vapinda muchi muchi aiwa uraye mufana wangu zvekuita sei une license auna apa haana license ndikati murovere kabepa saka bepa ende kukoti ndenge ndiriko apa azongotonyora tonyora akavapa madhaiwa ava azongapa $100. Saka munhu anga nemari. Avane mari akatozobuda mari. Kwewe wakapiwa mari. Ndo yandikutaura kuti ndinoda kuzoita $300 ndinoda kutomutaura musoro wekutema. Ipapo haana chaakakusirawo chekuti. Indana varapidzwa nezvenguva nezvenguva zvacho shana ndanda kutongo hazvemari ndada kuzvisa kuti ndoda kutiona saka kana usafunge kuti kana uchiburidziwa masikai nhandi ungazvitsvaga zvemari utoona kwazvichi majekiseni achitoti kana ndiwe ukafunga zvemari. Saka nhasi mandafuma ndiri bhoma bho zvekuti Ndopauri kufunga zvemari mani. Ndopati kutaura kuti tsaka nga ndinotomutaura ndinomujuta futi ndatomujuta anogara kuna 30 ndotomujuta ndiyoti haashaona musoro. Kusvika uchikambaira udheni. Kudheni kwake unosvika ndichikambaira ende zvakanyorwa zviripopo zviripo chai ndipe ndinotenga chete. Anonotenga kega. Hatisiri kuda izvi. Akauya ega futi ozvitengesa. Handiti mapepa wakati Zvinodhura. Ndozvo anonotenga kega. Zvinodhura. Iwe uchimwa kamwe kuti ikakati. Wochera akada kungwarisa unotenga ega. Ende zvinodhura hazviitiki. Ungozvitengesa. Cha zvinhu zvezvo zvima $15 ine piritsi yotengesa. Apa zviri hobho. Anosapoizopwe every day nenangopota nyimwete after week after week after week after week after week. Saka munhu adhuma munhu asingadhumi. Wrong chi Munhu. Ndo zvari kufanira kuedza kutaura tadhumiwa vanhu vanhu. Saka dai wakafa waipiwa here mari iyo after week? Hamene ndimai ndinopane ndakutaura. Taitora. Munenge muripo kaimi. Taitora. Saimandisiyei. Zvedi. Taitoitora. Iwe wati wakahedha motikari kumashure. Mai vamangotora motikari yacho mai vangotora motikari yacho motaura kuti hai haina kwainoenda. Iwe wakahedha wobva Hanzadzi yangu muchitaura kuti hai zvatovharani. Kopa wati waijaivha ukaihedha. Nyarara inozanikuedza kutaura nyarara nyasha mudza nyarara. Yotora mota chete. Mota bata. Ibata. Asi Sini. paakahedha ega kupona kwemotikari kumashure. Zvekuenda ega. Hana kuenda ndega Dai- mani dai driver. zvakasangana mani. Dai- Makasangana nemota. Dai- Vanoona manyisire vomota vamwe vanyenyedza. Wakuvagomo wauya kumashure futi akukanda kumhepo. Amure waita bho. Apa manje kumhepo kwangu kuri right, ainanga kuchi Kamba. Kukamba kwangu kuri right, ainanga kukamba. Waifanira kusvika wanani waugona kutsanangura. Gidzalo iwe watofuka ndakafa abvunzi. Gidzalo, ndiri mupenyu, ndiri mupenyu, ndiripo. Abvunzi, watofuka ndakafa ani muri wakatumwa nemotikari akafa fana ngemaraini kwangu, watofuka ndakafa. Mhanzi yese yabuda murevo. Aiwa, aiwa, zvakangofanana nesina gawa ito automatic.